mangwanani azviziva Zekiasi chaanoita, anokwira mukati memuti kwakugarira, kwakumirira aripo apa pozisheni yakanaka, kwakuziva kuti Jesu achapfuura nepano. Munguva ino yemangwanani you need to position yourself panzira iyo Jesu anopfuura napo. Nyasha dziri pano pasawa nowe, you need to position yourself kuti ugone kusangana nenyasha. Pane vachabva pano vatakura nyasha, chikonzero waziva pekumira. Pane vachabva pano vakomborerwa, chikonzero waziva pekumira. Saka Zekiasi kanokwira, komira zvako karipo. Jesu paari kuuya, Jesu paari kupfuura, paanosvika pamuti uyu. Zekiasi arimo mumuti, Jesu paanosvika ndopaanodaidzira Zekiasi dzika, Zekiasi dzika. Asati ashama muromo kutaura Zekiasi, Jesu akanga amuona nechekare. Mumangwanani ano kana waita position yourself panzvimbo kwayo, usati vashama muromo kutaura, denga rinokuona mumangwanani ano. Usati vashama kutaura, denga rinoziva zviri muupenyu hwako. Zekiasi dzika, kanodzika kamurume nekuti tenzi wakanga wataura. Wavarira kuona Jesu mumangwanani ano. Paanodzika, Jesu anotaura zvikanzinzwa, Zekiasi, nyaya yako haisi kuda pano parod, nyaya yako haisi kuda pano pachaunga, nyaya yako haisi kuda pano pane vazhinji. Zekiasi yako hande kumba. Ndikuda kutaura mumangwanani ano, yako imwe nguva haisi kuda chaunga, yako imwe nguva haisi kuda vazhinji, yako imwe nguva haisi kuda panzira. Jesu uyu unoda kumutora uchienda naye kumba. Rega kumusiya pano pasawa no. Zekiasi nyaya yako inoda kumba, hande kumba. Zekiasi akadaira zvikanzi ndazvinzwa tenzi, vanodzika kwakuenda kumba. Patauya mukati mesangano rino, Jesu ari pano, haasi kuzosara pano. Ngatimutore apinde mumasituations eupenyu hwedu, ngatimutore apinde muupenyu hwedu. Jesu aende nesu kudzimba dzedu, Jesu aende nesu muvana vedu, Jesu aende nesu muvana vedu. Pane zvatasiya mudzimba mumangwanani ano. Jesu ari kutaura kuti nyaya yako iri kumba. Haleluya. Wakagara zvako pacheya mumangwanani ano, pane zviri kumba mudikari. Wakagara zvako mukati mesangano rino, pane zvaunorangarira zviri kumba. Wakagara zvako mukati mesangano rino, pane zvaunorangarira zviri mumhuri, pane zvaunorangarira zviri muvana vako, pane zvaunorangarira zviri mumereji yako, pane zvaunorangarira zviri kubasa, pane zvaunorangarira zviri mudzinza. Wakagara pauri ipapo, asi Jesu ari kutaura kuti handi, tinoda kuti tiende kumba. Mumangwanani ano, Jesu ngaadrese masituations edu pavanoenda kumba. Ndiri kuona Zekiasi ari kutoti Mwari vakanaka weduwe, Mwari vakanaka weduwe, Mwari vakanaka
paso. Asiti vava vana Zekiasi vakutaura kuti Mwari wakanaka. Jesu akuenda navo mudzimba. Hazvinei vakaraswa mumangwanani avo. Hazvinei vakaraswa kudzinza. Hazvinei vakaraswa mumhuri. Pane vanoita basa rekurasa vamwe. Asi Jesu anongotida zvakanaka. Jesu anotida zvakanaka. Kutoenda naJesu kumba. Haleluya. Zekiasi kakuenda naJesu kumba. Paanosvika kumba, Zekiasi ari kuona mukana wekudurura, wekutaura zvese pana Jesu. Chikonzero, Jesu asvika mumusha. Mumangwanani ano patauya pasangano, vavarira kumuona. Ukanga vamuona zvako zvaita. Vavarira kusangana naye. Ukanga wasangana naye zvako zvaita. Vavarira kusangana naJesu mumangwanani ano. Mwari wekudenga vatibatsire. Mwari wekudenga vatibatsire. Patiri kuuya kutafura yechirariro, patiri kuuya kuzogasira muiri neropa, vavarira kusangana naJesu. Munamato wangu mumangwanani ano, pauchatora chingwa newaini uchidya, vavarira kusangana naJesu. Nekuti ukanga wasangana naJesu, uchaimba kuti Mwari wakanaka wedu. Ukanga wasangana naJesu, zvevana vako zvinoita mumangwanani ano. Ukanga wasangana naJesu, zvekumba kwako zvinoita mumangwanani ano. Mwari wekudenga vatibatsire. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Tiri kutoona maiwe Zekiasi kaakufara, kaakupembera. Mana achabva pano achipembera mumangwanani ano. Mana achabva pano achiselebreta, achifara, achifara. Zvekumashure zvichapfuura, zvavaisangana nazvo zvichapera. Mumangwanani ano kuraswa kwana Zekiasi kuri kupera. Kakutokwana-kwana kune vamwe. Haleluya. Kakutokwana-kwana patebho yenyasha. Katogarawo patebho. Jesu varipo. Kwakutodyawo pamwe chete naKristu. Haleluya. Ukanga wavarira kumuona, unogadzirirwa tafura. Haleluya. Unogadzirirwa tafura. Vanotaura vachitaura kuti koinga ari kupinda mumba yemuteresi, koinga ari kupinda mumba yemunyangazi. Vanotaura vachitaura, iwewe uripo patafura. Vavarira kuona Jesu mumangwanani ano. Muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Reverend Otto, uyai munamate. Mwari wakanaka weduwe. Mwari wakanaka weduwe. Mwari wakanaka weduwe. Mwari wakanaka Baba wetu wa kudenga, mangwanani ano, mangwanani akazara nenyasha. Mazvita iwe nyasha zhinji nekuda kwenyasha dzamasanganawo neni nehama dzangu musangano rino. Takafamba Mwari zvisina kukufadzai, takaita miitiro isina kukufadzai, asi mumangwanani ano matidzidzisa kuvavarira kusangana nemi. Tahwarara pasi pechigaro chenyasha, tichikutendai iyemi munotarisa zvakaraswa, zvisingagashirikike muchechi, zvisingagashirikike mumadzinza, asi nekuti muri Mwari wenyasha zhinji, takutendai Mwari nekuda kweivhangeri renyu.
Mera